Right, ladies and gentlemen, today I'm back with another banger. A lot is happening in our country and munozviziva kuti kana ndichinge ndatouya inini munhu wese anenge achiita corruption andisekerere corruption. Saka ukadya chinhu chese checorruption tinokuisira bomba musadza. Tinenge takuda kuti chiputitsa. Kana watosvika panapa iri first time yako as usual munozviziva kuti paCoolian TV atiite zvemafan tinenge tichida kutotaura nyaya zviri kuitika semaitikire azvinenge zvatoita. Nhasi ndauya ndine nyaya panapa yandiri kuona nyaya iri kunetsa kwazvo munyika yekwedu, munyika yeZimbabwe. Tanzwirira hama dzangu, tanzwirira and ameno kuti tinosvika kupi as a country kana zvinhu zvakusvika ipapapa. Nyaya hombe iripo ndeyekuti ma MP vari kutonyorwa neregime yava Mnangagwa, vari kutonyorwa neregime yava Mnangagwa kuti zvoni vasaende kunovhota against Mnangagwa in parliament. Ndo nyaya hombe iri panapa kuti vasaende kunovhiringidza pakuvhota paya pari kuda kuitwa impeachment yakadedzerwa nava blessed Runesu Geza. So ndiri papo ndasangana nenyaya panapa iri kubudiswa na award winning journalist, the one and only in Zimbabwe, and munozviziva kuti inini I'm number 3 kubva pana Hopewell. I don't know kuti number 2 ndiani zvake. So nyaya iri panapa yakadai so Hopewell ching'ono ari kuti I can confirm that these opposition members of parliament are on the list submitted at Melbourne district office today where land was being parceled out. List revanhu vari kuda kupiwa mastands, vari kuda kupiwa type ye bribe yezvinhu zviri kuitika munyika iko zvino zvikuti vasazotaure kuti vaMnangagwa vabve kana kuti vasazodairire zveimpeachment. Pa number 1 pana Bridget Nyandoro, number 2 Nonhlahla Motwa, number 3 pana Sengezo Chabangu, number 4 pana Charles Moyo, number 5 pana Julia Makuvire Nonoza, number 6 tina Caston Mateo, that young man from Marondera. Aripo pa list iroro revanhu vari kuda kunopuwa land. Saka mungogara mangoziva ikoko vanhu ndimakavavhotera kavanava because muparliament hapana mapindirwo angamboitwa. So imimi vanhu vese vamakavhotera vakutonyorwa kuti vaMnangagwa vasabve, ende pamakanovavhotera maida kuti zvineutralize zvibviswe government cha regime yaMnangagwa zvakazoendawo hazvo nepamwe, but ma MPs manga matovhotera vamunoda kuti vakomirirei. Ndo zvaakuitika iko zvinezvi. So iri kuendera kumberi ichitaurwa naHopewo panapa ari kuti Charles Moyo, Sengezo Chabangu and Nonhlahla Motla were not physically present, but they are on the list given to me by a senior government official. They got 300 square meter pieces of land except for Chabangu, who got a 2,000 square meter stand. Mateo said he is not getting the land, but he attended the meeting. The rest of the MPs were from ZANU-PF. This is the first batch of members of parliament from the opposition who received land. The official told me that the rest are now having cold feet after the exposure. I will keep you informed. Nyaya yacho list racho rakakura, vacharamba vachidedzerwa kuti ningazoenda akanotorawo yake. But you know chiri kunyanya ndishamisa ndechekuti vamwe vari kupuwa 300 meters, Sengezo Chabangu ari kupuwa 2,000 square meters. Imagine amene vanenge vatomupa kana famu chairo rese, because ndiye anenge ari mastermind wechinhu. The guy akakwanisa kunoita kuti maricos ningirigine aite abudirire, ndiye okurikola vanhu, ndiye akarikola ma MPs edu vatakaisa mumaparliament isusu the Citizen Coalition for Change, ndiye akamarikola. But you know the funny thing about Caston Mateo was actually there, but panapa ari kuzviramba ari kuti I did not get any land, I simply refused. Getting information correct, not makuwa. Aya vari kuzviziva, vari kutya, and I don't know zvinenge zvigananda zvikomana izvi, because kana vakambokwanisa kunge vachimbodyidzana kuti varambe vari muparliament vachidyidzana nana Chabangu, vanozotadza nei kupiwa land. Ndo nyaya inogara ichitinetsawo panapa, muri kuzviona nyaya iri panapa ka, ndo nyaya inogara ichitinetsa zvisingatomboite panapa. Uyu mwari kuti Bridget Nyandoro, how on earth did she become an MP? The lady is vicious political, hapana zvinozikanwa paya. Ndo vamwe vanhu vaya vakuti vanenge vachingoya kana muma comment section medu vachitituka the likes of Caston Mateo. Unoziva kuti unotoona kuti akazoita MP sei iye anobudikira achingopopota muma comment section same type zvakafanana kuti munhu akaita saGeorge Charamba makazviona ka he is unelected, kana position yakambobvira akambokuti anga electwa kungopuwa chimboita chakati chimbomhanya wakadai so.
That's the same thing with these guys. Pakaipa hama dzinodiwa kuZimbabwe iko zvine zvikuru kunakidza nhasinga ende tinovafumura vese hakuna kana ari kusara kana pana wako wekuti iwewe unongochitemba kuti ningi ndeye wangu hatisi kuzomunyara panapa. We are sick and tired of zvinhu zviri kuitika. We are sick and tired of Mnangagwa's regime. So tinenge tichiti vakomana ivavo they must go. Tinenge tichiti ZANU-PF must go. So these guys vari kutotengesa struggle ndokutengesa. And the funny thing chavasingazive ndechekuti dai Mnangagwa akaenda nevanhu ivavo madhezi kubva kumashure ekuhondo angadai akatovapedza kwati if already ngatingoti muhondo ungadai vakatourayiwa vanhu vese ivavo because munenge muchizikanwa muri masellouts. Even akutenga wacho anotozokuuraya futi in future. Why? Because anoziva kuti kana wakambokwanisa kubetreya vamwe vako uchitengesa, how come kuti angazokutrusta iwewe uchitengeka nemari? Ndo zvimwe zvisingazivikanwi nevanhu ivava. Ende chimwe chinhu chinokonzeresa kuti zvinhu zvisvike apa inyaya yenzara iri munyika. Nyika yedu ine nzara zvisingaite. Saka nzara iyoyo ma-MP havana kunzwisisa kuti vari kuenda kuparliament kuti vanorwisa mamwe mapolicies akadhakwa akaiswa kuti vari kuenda kunorwira vanhu, vari kuenda kunorwira kuti nzara iyoyo ipere. But apa vakusvika vakungopuhwa pavo chete bonzi zvekurwira Zimbabwe yese izvi siyanai nayo. Akaolaka zvakaoma weduwe unokatosvika utonzi enda unocherera vana mvura wosvika utopuhwa chikapu chako chemufiriji unongotumwa kutsimika kuti toda kuti unocherera vana mvura ubva wasvika upuhwa chikapu chemvura inotonhorera yemufiriji wakutosiya yemutsime iri kudiwa nevaruzhinji kuti tingoraramawo. Vana vemuzimbabwe havasi kuti tiri kuda mamanshoni tese. Vana vemuzimbabwe havasi kuti tiri kudawo mazimari ese kana zvimwe zvinozoitwa nezvigananda zvana weekend vachitengera vanhu mota. No, vana vemuzimbabwe they are simply saying tiri kudawo kuti ikonomi yedu ive better, tiri kudawo kuti zvinhu zviite nani. Ndachitaura nevanhu vanofamba nemabhazi nevanhu vemagonyeti vari kutaura kuti zvoni maproblems atowanzwa this Mnangagwa's regime tiri kuzvishandira isusu tagara tiri kuriska tiri kudriver tichishingirira but vari kuti mumaroads umu takaisirwa zvigananda chaizvo. Anzi ukati fambe wosvika unzi mira ipapo mota inosechwa ka5 chinzi zimura chakati ichazodai 5 times. What kind of country is that? Zvakamboitika kupi izvo zvokuti munogarirwa 5 times muchivhunyungurirwa muchinhingirina madriver emagonyeti chero uri kufamba wakatakura chibage chivanotosvika vokumisa zigonyetiro votanga kujunga muchibage checha vachitarisa kuti hauna zvimwe zvinhu zvawaisa here imomo. Hey, this country. And most of the time ndo zvinokonzeresa corruption because pamwe pacho unenge wakuda kuti time yangu iri kudyiwa rekedza ndichingovapa something because unongonzi chamari hanzi mari yacho inodedzerwa nemadays inongonzi 4 days zvavanochitaura kuti vakati 4 days varitaura kuti tipe $40 vakati 5 days ndo zvavanenge vachingoita izvozvo. Saka kwanzwa vakazongoendawo vakazotiwo vachizowandinza mazuva vachita sei. But the funny thing chandakanzwa mari iyeyi haisi kukwanisa kuclaimeka. That's the funny thing now. Havakwanisa kuzonoiclaima kune vavanoshandira. Zvese izvozvo kuti zvigadziriswe zvinhu zviri easy zvinongogadziriswa nema-MP muparliament. Vanongoenda nenyaya idzodzo votonodzisa patable vototi kana uri munhingirino wacho ngatichitotaurira because ma-MP basa ravo they are the lawmakers but people of Zimbabwe are suffering because of these people vanoda kuti ivo vangodya chete vachiguta. Ndo nyaya dzimwe dziri kunge dziri kuitika zvino pamukuzoona kuti panzi pakupuhwa vanhu mastands vanofanira kunge vachitumirira senyika vachigadzirisa kuti enough of this Zimra drama zvokuti murambe muchisecha mota ka100 vanhu vese ngavangova professional kana muchiziva kuti paitwa corruption paborder zvoperera ipapo vanhu ngavasvike in time. Sometimes unoita 5 days uri muroad ende madrivers wo futi kuti achizonotaura nemurungu kuti ndiri kubhadhara mari pese pese pandiri kunhingina ukanonoka unobva wanzi uri slow. Mamwe madriver vakungoshingirira ndosaka vachizonzi vari kuwanza madhiri vakungotakura zvinhu zvavanhu inenge toni mota yebasa but munhu atonoti kuti ndibalance zvinhu zvangu ka let me do this rega ndingobudisa mari yacho iri kudiwa pese paurungofamba hanzi unogona kubhadhara $200 uri driver gonyeti ofuchi mari inotambirwa nemadriver emagonyeti ishoma zvekuti haingazonzi every trip uri kubudisa $200 kuti uende kuZimbabwe. It doesn't make sense. Ndo nyaya yatiri kunyanya kutaura nezvayo, ndo nyaya yatiri kunyanya kuchema nezvayo, but I don't know why are they choosing to ignore and I don't know why vari kuchoose kupiwa land iyoyo muZimbabwe. Of course land inodhura ndo zvimwe zvinhu zvavanofanira kunge vachitaura in the parliament kuti right tauya kuti tidiscuss about the issue of land but they are not doing that. Why? Because they are greedy. Vari kubva vangopuhwa ka piece of land yoramba ichidhuriswa vanhu voramba vachidya vega but mangwana vana vako havafa kuwana that land. And the funny thing ndechekuti mhuri yeZimbabwe haizokwanisa kukusiya
wakapuwa land vachizviziva kuti ninge wakapuwa land vanotoya vachipatora wakapuwa wakamira sani. Vanhu vese vamuri kutemba navo ivavo ana Garwe vari kuzviti local government vachatiza munyika vachamhanya zviri legendary pachamhanywa. Saka ma MP be warned, please siyanai nezvinhu zvamuri kuita ma MP zvekupuwa maland izvi, and we are going to expose munhu wese achapuwa land ipapo. Kana mune zvamunokwanisa kunge muchitiita munozouya topedzerana, because hatikwanise kuramba tichikusekererai muchiita zvinhu zvakadai so izvi, hatikwanise kuti tiramba tichita zvakadaro. Ma MPs ezanu vakapiwa zvinhu, we are okay with that. In fact, we don't have any problem because izanu PF yavo yevari kuita iyo nayo handiti. But inini ndingatokwanisa kutoti titaure mamwe mashoko nema MPs vezanu PF ava ve opposition vatoti disappointed zvisingaite. So ma MPs vezanu PF, I know you guys are listening, I know you guys munogara muchiuya nemamwe ma issues even ku inbox muchifumura zvimwe zvichiitika kune mamwe ma MPs enyu. It is very important for you guys, ukabuda pachena uchiti hausi kuda kutora land iyoyo wakutonzi mutengesi, and I know kuti vamwe venyu vari kudzingwa mabasa, takatoona vazhinji vakasvika pakudzingwa mabasa. But chandiri kukukurudzirai uri MP uchiona kuti iwewe uri kuningina, torai zvinhu izvozvo mutodyawo, handii vari kudyawo, but pa impeachment entai munovadyisa pa impeachment ipapo, ndo yega mukana wemapuwa, because mukasadaro vanhu vacho vari bully mangwana mucharamba muchadzingwa mabasa mese ende muchapedzwa 1-1, vachapedzera vakutoisa vavo vavanoda mumapositions iwayo, ende hamuna zvamunovaita. For now ngatiti ukarikolewa izvezvi vanoisa wavo vavanoda, ivo vachimbokwanisa kuriga election represidential vanozotadza dei kana kuriga rako re-MP, vanogona kungoriga vatoisawo kamwe kamunhu, yeah, vanongoisa kavo kamunhu vari kukapfekera kachidhori kavo ipapo vakutoenda vakadaro. Saka please guys, panonetsa ipapapa, panonetsa, garai mapaziva hama dzangu, garai mapaziva. Ndo wega mukana wamunawo, and you can't say anything against Mnangagwa even kana muchida kuti muite sei. Ingoitai zvinhu izvozvo pachinyararire, pari kungovhotwa impeachment dzacho dzichiitwa munongomuvhotera obviswa zvatopera, ende akatobviswa asina mamwe marambiro achaita, because hazvimeke sense. Imimi ma MP muri kushuwirawo kuzoita ma president in the future, but amufe makaita ma president in the future iye aripo ane line up yevanhu 10 vari kutoda kuti vari kuzoita ma president kana iye abva, ende pa line up ipapo imimi mesa amupo, ari kubva line up yake iri kubva mheno nekumasoja nekupi. Saka it's better kuti iye ambobva mozotanga kungwavha in future kuti muchaita sei. Ndo zvandingangokwanisa kutaura nemi ma MPs muri yeZimbabwe. Sekutaura kwatinozviita panapa pa Kulian TV, tinopanana nhau nyaya dzinenge dzichiitika, and we never disappoint. Tinogara tichiwa nenyaya dzese dzinenge dziri muma streets. It is very important for you guys to subscribe to this channel kana musati masubscriber, but musasiye musina kulike this video. Ngazvifumurwe shoko ngarifambe, like video rineri zvisvike kwese kuti vafumurwa vanhu vaya vabatwa kuti ndanani vari kutengesa nyika, vari kutengesa struggle.